madzimai ava vakandiramba hatisiri tese vakandisa makaramba munhu andina muna June andina wakatizane mari andina hauna ndudzero andina kunye Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Ndamira pamberi pedare mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare namambo mutasa. Zvese zvano zvechokwadi. Zvese zvichataura ndezvechokwadi. Ndikaimba charaswa nemhosva. Ndikanyemba charaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiro. Mwari ari mubatsiro. Sema kumutsananga. Pamusoro mambo mutasa. Pamusoro ndinodzifunga dangarembo. Pamusoro mambo mutasa. Pamusoro wadari. Inini ndauyawo nenyaya yangu. Muri kuyapa here? Kana muri kuyapa tichaizve pakati? Ndauyawo nenyaya yangu. Ava maiguru ava mukadzi wenhaka. Saka inini namukoma wangu inini takapuhwa amashezi edu kubva pane minda, kubva pane mombe, zvese tikasherwa. Mukoma wangu akazosvika pakushayika pakatanga kushayika baba wangu inini. Ashayika kudaro mukoma wangu inini ndakasvika pakugara maiguru wangu nhaka. Ndaita saizvozvo vakambosvika maiguru ava pakunetsana natete, ndikadaidzwa kudare kwamaundo, vana vakudzingwa naiye mudzimai akudzingwa akaendeswa kumba kwawo. Inini ndikanzwa tsitsi yekuti dai ndandiri inini ndakafa inini, vana vangu vachizozi vanotadza kugarwa, vanotadza kuzochengetwa namukoma wangu. Ndakaona kuti hazviiti. Ndakaenda kudare kwasabhuku maunde ikoko, ndikasvika vana vakunzi varongedze vaende ikoko. Ndikasvika ndikakumbira sekuru maoko, ndikataura kuti sekuru ndinokumbirawo vana ndiende ndonogara nemhuri yangu kwaMutare. Zveshuwa mhuri yangu iri apa ichi ndakaikudza ndikagara nayo kwaMutare kuchisenza kumabhazi kwaMungu. Saka nhasi uno izvozvi tagara tauya pamusha apa, tabva kutauni. Ndakuona kamagariro kacho kataakuita. Inini ndosvika ndakutaurirwa awa maiguru akutaura kuti minda iriko yatakapuhwa isusu ari kutaura kuti ndeyangu. Inini ndinoshamisika kuti amaiguru ava kubva pakashayika mukoma wangu inini anombobvira ndambobata kana chinhu chavawo. Asi chandakaita ngechekurera mhuri iyi, zvinhu zvinondirwadza sitereki. Anofamba achitaura mune vanhu, achitaura kuti kwanzi minda iri kokoko, minda iri yese iri kokoko, hapana pawakapuhwa minda nababa wako baiwo, wanga watori mwana mudoko iwo. Akutotanga kutondichalenja paumba ipo baba. After that zvaitika izvozvo, manje pamusi wa16 July takanetsana. Iye ndobva aenda kucivil court achida kundisungisa, achida kupuhwa protection order, tisiri kuwirirana pamusha. Ndakaona pane motika yakauya ine hanzvadzi yake novakomana 3, ndikabatwa pamashopusi pamanheda. Vakandirova zvekundirova zviyazvi, vanhu jekerere pamashopusi vachizviona, vakanditora vakandisvitsa kumba kwangu inini, vakandirova kusvikira pakufenda, vakanditseka nematuruzi angu. Zvikanzi iwewe uri bhinya, uri kuda kucheka mukadzi wako nebanga, achindipomedzera mhosva iye mudzimai uyu. Pamusoro pekuti inini ndakaita tsitsi dzekuchengeta mhuri yamukoma wangu inini, tagara paumba ipo papa akutanga kundichalenja pamusoro pezvazvo. Ndakarohwa kusvika pakufenda, wanditiraya nedumbu ndiri mumotika, wakandikidhini. Muri kudzingwa paminda yenyu. Akundidzinga paminda yangu. Paumba paari kugara pachepo papa. Paumba pandakasirwa nababa wangu inini. Iye wacho stendi yake itori nefoundation so. Yatone miti yatokura deso. Asi hapana kana kuwaka. Izvi wakutotanga kutondishungurudza futi paumba pangu inini. Saka ndinoshairwa kuti inini ndoita sei. Ambo yapadara pasekuru amwe. Ngozi sekuru ndiro kushona zvitaura kushona. It's not right. It's not right. Bad attitude towards you. Ndamira pamberi pedare mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese zvano zvechokwadi.
zvese chatara nezvechokwadi. Pacharariswa nemhosva. Ndikane pancharariswa nemhosva. Mwari arimubatsirawo. Mwari ari mubatsiri wangu. Mupedza izvo. Pamusoro Imambo Mutasi. Inini zita rangu ndonzi Tafanzwa Maoko pakuberekwa. Ndiri mai Dangarembwa. Mukadzi waThe Lady iri mai Dangarembwa. Ndakatoshamisika ndikuti ndiruzi ndamangarirwa pano. Nyaya iri kutaura murume uyu ngeyekunyepa. Wapedza kutengesa minda yese. Endi ndatoshamisika pano sabhuku hapana. Nokuti nyaya yedu inoda umbo sabhuku aripo. Nanya kutengeserwa minda yacho aripo. Kuti tinetsane nenyaya yeonini. Zvese kwese kwaari kutauroko. Papepa pari kuti land dispute. Ndo nyaya yataurira panapa. Asi iyo kutaura nyaya dzekumashure uko. Isusu tinoda panyaya yeland apa. Paari kuti onini. Minda ina mavhiri bai kudzikisa kwamaoko. Nyaya yeland iri kuitika urupedza utengesa minda yese. Wane munda wachi4 achitengesa. Wachi5 wangada utengesa uyu. Munda wangu inini handitadziuziya minda yangu ndakapuwa ndiSezani ndichirorwa. Endi musi wandakapuwa minda iyi iye anga asipo bo. Takatombogara dare wana tete wachipo tete Maichimoyo. Wauya kumunda uko sabhuku dai anga aripo ndiye unoumboone nyaya iyi. Asi ndiri kushamisika kuti sabhuku hapana sei. Ndiye unoumboone nyaya iyi. Wakauya kumutiti wakasvikira kumunda. Inini ndiri kumba. Iye yuyu amangara kuti ndiri kumutorera minda yake kuna sabhuku. Uyu wakauya nana mbuya Gonye na tete Maichimoyo. Sabhuku wakazondifonera wari kumunda kare. Inini ndichibva ndadzikepi kuenda kumunda kuya. Wachibva wataura zvawakataura. Inini ndikati minda yangu yandakapuwa nababa. Kubva pastand paari kutaura pane foundation apa. Kudzika kuenda koguma ndakapuwa marozha yangu ari 5. Hoko yakatosiya yaiswa ndiSezani wasati washaika. Pakati katovaka toilet yakawakwa kubva pasi kusvika pasilabhu. Nemukororo wakwa onini wakwa kujeke wakatoshaika waizi Finhai. Hoko yepastand pangu yakasiya yaiswa nababa Samakureya. Iye uyu anga asipo bo. Onini pastand ipapo papaine ovhoni 2 dzadziri paminda yangu. Pakagumira munda wangu kwakuine ovhoni yanga iriyo yezvidhina. Uku kwakatangira munda kwakuine pastand papaine ovhoni yanga iripo yezvidhina. Pakazoshaika murume. Ndakabva ndati neproperty yedu Harare. Murume wangu anga ari musoja. Waishandira kuKG6 muoveti. Ndikati property aichakwaniba zvaturikidzana nezvambuya. Ndope ndakaputsa imwe ovhoni yekutanga. Wanao nini wana tete wakati baba anga achipo sekuru chakauya. Wanga wachipo wakati azviitiba kuti uchaende kodini wana wachakatsonga. Ndakasiwa ndine twana 2 aka kakaine 4 years. Uyu anga ine gore neyo nini. Gore ne 4 months. Alista. Nenhumbu yematwins. Ndope ndakasiwa nemurume nenhumbu yematwins. Ndavara matwins aya pakaenda koita bopoto. Ndikatomboendeswa kumba kwedu wakandidzinga. Tikatoenda padare pamaondo. Samaoko babangu aripo anozviziya. Zvechizi wana handiwe pano bango wekuhura ngoodhari wepa St Joseph. Iyeyu uyu ndiye akatombotanga kuuya akaramba wana. Achibva azouya pakazouya wana tete wakuti ibva pano ndakatodzingwa ndikaona ndopa akazoona kuti zvaari kuita hazvina musoro. Ndopa akazodzoka tapadare pamondo. Pochichikumbira Samaoko kuti muri ndinodini ndaiziya ngeyangu. Kwabva tatorana kwakogara kutaundi. Taenda kogara kutaundi kuya. Iye wakazotitiza futi nechinyi umwe mukadzi. Apa nguva yese after my twins. Makatorana.
Maenda kugara kutaundi. Kutaundi. Hamuna ntaura kuti kutorana kunyika kuri kwakamira siya. Uyu ndiye wakatigara. Wanga agara nhaka. Oh. Asi pakamboiteka gakawa pamatwins apa. Ndapazwa gaka vari matwins ari kuenda kutaundi. Obva azotiza kutaundi aona futi umwe mukadzi wechitu. Kwakuchuya kupi kuno kumusha. Ini nditori kumusika. Ndizgoona zikazi baba atakura zvinhu zvavo adini aenda. Ndikati hapana chakashata. Ini kwausara kwakuriritira vana vangu. Ndaienda Joni, Mozambique, mabhodha ndichidarika kuriritira vana vavo kuti wadini wakure. Ndandega kudai. Newana vakomana ndakafundisa ndega kusvika form 6. Umwe akafunda paZongora, umwe ndakazotransfer akaenda kuTsonzo, wandakazobara naye kalast born kacho kanozi Trinity Fungai. Urakapowa wakapa zita rake uyu. Ngekake. Wandika ndakazobara naye. Haana kana umbokafundisa kana kuti kudini, ndakafundisa ndega. Wana wacho wakabara nemukadzi wake uyu. We akazotiza kubva utaundi echizouya kuno kumusha. Ndini ndiri kuwachengeta. Ndinawo mumba mangu. Kamwe kari grade 5 kamwe grade 6. Turi pa Evershine. Apa takuti asvike pano. Pairi. Iyo background information yamurutipa. Land issue. But nyaya yangu land dispute. No better kuchichi. Kuti nyaya yenyu pekuti imimi makuti uyu utauri kuti ngekwangu mukati ngekwenyu. Chii ndipo ndikuda ipapo land. Papa land apa. Wane minda yawakatengesa mumasure pari kugara hungu. Ndoda kuti musvike ndimuti daure point. Zvekuti minda yakatengeswa kana kuti haina kutengeswa I'm not worried about that. Ndoda kuziva kuti minda yenyu yamakapiwa iri kuenderana here nezvamakapiwa. Zvekuti ndo yaakuda kundipamba kuti ngeyangu. Kuti ini nandizivi minda yangu yandakapuwa naSezani. Hana urorwa ndiri mwana mudoko ba. Ndo yaada kupamba kuti minda yake. Isusu patakapuwa minda uyu anga asipo bo. Papa ina ana sekuru Chiwanga. Uyu hana upuhwa ba uyu akazi ndiye uchazosara ari pamba ndiye chigumisirwa uyu. Wakomana wangu ari 2 basi. Ndiye chigumisirwa. Minda yakasara yaakatengesa yacho neimwe iri kumusoro uku midoko nepayadi. Ndo paakazi ndiye unozodini? Unozoona nini ngoti wakomana i2 basi. Uyu anga ari mukomana mukuru. Patakapuwa munda uyu anga asati aroora bo. Saka minda iyo ndo yakuti ngeyangu kuda kutora kutengesa. Ko inini wana ndo wapei. Ndinowana wakomana, warubaro wana wakomana. Uyo wana wakusofa wana wakomana watatu. No, it's okay. Nyaya itaitwa. Dispute yenyu kuti pamakapiwa land imimi. Angaripo ndiani? Pamakapiwa land. Wanga waripo. Yes. Because normally my issues akadai anosolvwa newiyo. Angari ndiye inotaura kuti yapisirwa zvakateswa angari washakabva. Papa ina sekuru Hati Chiwanga na sekuru Rafu na sekuru Chakauya. Ndo angaripo nakapatika muzukuru kamwana katete. Dai kakaripo kana mai wakabva ushaika. Kakatobuda kakatodzokera kuSouth Africa. Dai kakaripo ipo pakako ndo kane umbowo kuti minda yambuya wako ngeipi. Right. Asi wapanga waripo zinjwa washakabva pasi. Zvinhu zvenyu zveizvi zvamutaura zvese hazvidi yese ba. Zvinoda documentary evidence. Andizvo zvinoda pazvakanyorwa kuti apa ndizvo zvataita apa. Because right now it's your word against his word. And you cannot make a decision. Because it's your word against your word. Without ndepangu ya ndepangu. Saka tino decide sei. Saka dai pave nomwe ane chinyorwa chaainacho chekutora kuti apa musoitaita papa ina ndingi chipepa chacho ichi chikasainwa. And right now I doubt kuti sabhuku amuri sabhuku pamakaita zvinhu sabhuku anga aripo iye the current sabhuku pakaitwa yemugano iyi. Saka then why muramba mupa emphasis yekuti sabhuku anga aripo? Patakaonini sabhuku anga aripo. Patakanetsana nana tete nenyaya yeminda iyi. Which means kutonetsana nana tete ka it means kuti wana tete warutotaura kuti nakuchapoita hamusiri imi minda. Kana makatombonetsana nana tete it means kuti wana tete waruti hamusi imi muri minda. Waripo wana tete? Wakashaika.
Wense apasina kana wani. Apasina kana wani. So ini angangwana situation mamire yakaita. Ndekuti makatombonesana na tete. Which means kuti presidents was set. Makatonetsana na tete kana makanetsana na tete wana tete ndo wana hanza dzemurume wenyu ndo wana wate zvara. It means pamakapiwa wanga uripo. Saka makana makazonetsana now it means they were in disagreement. Nezvomamurutawo. Andizo. Wana tete neuyu wanga uri same side. Now that machisara imi muri two. Hapasina ma witness ese angari kusupporta ai. Makuchinetsana muri wangani mai. Ma two asi hapasina witness. Inini apa pari ku No, ndazwa chandazwa inini apa. Pane two issues. Even besides the issue yekuti yeland. Mune issue yamatanga utaura yekuti ari kutengesa minda. Ari kutengesa minda. Plus mune mwana mese. Ende plus futi mune mwana futi fungai. Naye pamwe bwere. Saka imakukhira kuti fungai unozoshaya kukudini kokugara because baba uri kutengesa minda. Saka wakatengesera nani? Wakatengesera Hungwe. Nani? Hungwe yeye ndiye uramba chitenga minda iyoyo chikurukwa nemashere. Mirai. Kwakatengesera Hungwe ndekwake. Ngekwake. Aiwa, watsupazomutsa mutauro ngepeku uzopinda pane wangu apa. Mirai. Takutaura nyaya yechi yeownership. Anditi? Hamutauri zvekuita neminda yake. Kakana kasara asina pekugara. Minda ngeyani? Anditi? Asi imimi now. The fact yekuti mune mwana naye. It means kuti kwenyu kokwane share futi. Because mune mwana naye. Kwamuri kuti kwenyu imimi andika ndiwo wana wacho ere wamutaura. Saka wenyu naye fungai ane share futi kwamuri. Saka zvinoita ere kuti atengese minda iyi wana wacho asikazizi. Kusapota aine chekuti minda haitengeswi. All land is state land. Kana usisaidi unodzosa kuna sabhuku. Sabhuku wopa umwe. Ipapo ndo pakamutsa. Saka nyaya yenyu imimi iri pekuti baba uri kutengesa minda wachiya wega wana baba wasina pekugara wana wasina pekugara ndo nyaya yenyu chaichai. It's not a dispute. It's not a dispute. Sekuyunza kwamuri kuda kuno. Murume wamangara uti. Maunja zisiri. Mangari ndoyo. Dispute. Mirai mai. Is why dispute yawe pekuti chi. Dispute yawe pekuti uyu ari kuti imimi mauda mutaurira zvekuita neminda yake yaakapiwa. Ndo pane dispute yacho. Muri mukazi wacho. Uyo aiwa apa pane bad blood. Because uyu akamwa mvura yeuyu. Amwa mvura obva ayabota. Ayabota ndobva abudisa Fungai Junior. Atiza. Abudisa Fungai Junior. Wari kupi? Wari kudanga mvura. Anditi? Ayabota ramaikuru. Wabva abara mwanani? Fungai. Anditi? Uyu ndobva enda kopiwa futi trophy sweet. Nekamuka akasangana nako mutaundi. Wobva atiza mai Fungai. Wobva aenda kumusha kuno. Okay. Ubona? Mai Fungai wabva asara achitatarika newana. Iye aku yakatrophy nechi. Nekamu kuno kumusha kuno. Saka pane bad blood. Rekuti wakandidini? Wakandishandisa. Wakaiya porridge rangu wanda zogeza maspoon. Ndo kune nyaya iko. Saka nyaya iri pekuti Fungai endogeze maspoon. Zviri nyaya inonaka. Endogeze maplate. Nyaya inodini? Inonaka. Iwe bvuma kuti Fungai land yes haitengeswi. Kune mwana sekutaura kwakuti mai she has got that right to protect mwana. Because mwana yacho ane zvake is a minor. Unozoshaya kugara mwana. Anozoshaya pekugara mwana just because you wadini wako wakatengesa. Mai she is very right to protect but nyaya iripo anditi muri kuona ndeye kuti uyu uri kuti kumwe kwako usatengese ngekwake. Ndikwati ngekwangu. Ngekwafungai mwana wake. Yes. Hapana kutengesa. Hakusiri kwako bai kwako akaya.
Kwako wakatoya. Wakatoviswa. Mirai taura tizwe. Mimi sarangu rokubereka ndinonzi Advela Dangarembo. Ndini first born ya Ruben Dangarembo the late. Mwana wa mkoma parutaurwa. Pakukura kwedu kwese takakura zvakanaka. Tichigara nawo. Wari sababa tichiziva kuti baba ndi baba. Zvese zvavari kutoswera vachitaura kuti wakazondisiya wakazodai wabvunza kuti rini. Wanawa pazongotengeswa munda wekupetsi munda urutaudza ndopo watanga utongoparadzana baba wakungobuda mumba nekuti wane mari. Isusu zvakatotishamisa kuti muruti murunetsana muruti mukuru rekodha ko background baba wachipopota. Ndikatinga ndakabva kumusha wandichibva kurufuku kwa Bamnin Big inga takabva kumusha wanhu muri pamwe pomuri kugarisana zvekuti vanhu vakarambana wana kurambana asi kuti baba pawakaona pawakabata mari wakatirega ndibude nei nemari isusu tisazouka uya nababa kuti baba mari yacho muda kuishandisei baba vanoti hamunitauri zvekudini zvekuita baba tangoese tatichifambira zvemhuri tese takadai pana nemurume baba ngoese tirikufambira zvemhuri kuti tigarise wanhu tazwa wanhu vari kuya pamba wachitidyira mari tikabata mari tatuti baba tifambe tidaiwoso baba wakati alright baba wabata mari baba wachabatiki baba munda makatengeserani munda makatengesa mari baba vanoti munda ndakambotanga ndakwereteswa 600 how come baba $100 yeyo mutown tinosaina mapepa imi mototi makakwereteswa 600 munhu uyu kumutsotsai because aiti mimi mari muchaidzosa hau uyezve makataurana kuti kudini baba toda kutaura nawo kugara nawo pasi baba wachatodutura nesu baba wakutotura nesu parodhi baba ona izvezvi mune nyaya yepfungwa yekuti muruzi makatuka mai pfungwa irunetsa tirikufamba tiri kubata zvinhu zviri kutinetsa baba wadi kutaura endesai mombe kwamaenzanise baba hawasi kuda kutaura nesu baba hawasi kuda kutaura nesu saka isusu tiri kuona sekuti baba zvawakuita zvekuti wanetsana namai kubva makore ese kana kuwabvunza hatipindiri baba tinovachengetesa zvazviri baba tinovachengeta sezvazviri hatipindiri nyaya dzavo dzekuti hanzi ani asi zvese asi nyaya yekuti baba kana mabata wabata mari yavo hawachabatikirwa tisi tiri pamwepo hapana kunetsana kwavanoti wabvunze kuti munhu akatengeswa rini baba wakabuda rini mumba macho mumba memo vanogara vari tuwa baba makabuda rini right mabvunza mubvunzo ndandiri kutodawo amai avo vakandiramba hatisiri tese makaramba munhu handina muna Juni handina wakatizane mari handina kunyeperwa handina wakatizane mari handina bambo yaya yatopera bambo edemo hepota endaibo hepota renyu bambo bota rakakumirirai bambo musaswere muri kunetseka muri kubva hamuna kurambwa mai warapota kuti bambo ndiri pano imimi ndiri musadi imi bambo musanyepa kuti ndakarambwa imi hamuchadi aiwa saka imi kana musadi chizwai maizvera bambo mutemo zvaunotaura mutemo zvaunotaura bambo kana muri imi musadaka uyu munhu uyu makamugara nhaka ari pamba pani pake anobudapo ndiani ndimunoenda saka zviri kwamuri ende chimwe chatisadi kuzwa bambo tava ndatodaidza sabhuku maondo acho minda haidini haitengeswi ende kana muda kuti zvekutengesa munda izvozvi zvakasiyiwa wenhaka minda yemuti vane zvaendedzinza pamakapiwa nababa wenyu hamuna kupiwa kuzi mutengese ba makapiwa kuti muzoite pason kuwazukuru wababa wenyu wachidzika wachidini waine pekudi pekugara zvino izvizvo vanayo vari kubarwa wesa wanogaripa ungotora minda akura mari inotapira mari yakanaka baba mari yakanaka asi inokonzeresa if you are not careful inokonzeresa baba unozoifunga yapera ichipo hauifungi unozofunga zvakanaka yapera dai ndakazobatisa mai ya 400
dai ndakazo dai asi hapasisina ba kwekuti uchaione futi hakudini iyo bambo wanhu vari kuchema kuti zigi asi tienderera pese panapa uone kuti pane zigi riri pasi here riri kuenda nemhepo ritsvage zigi riri kupepeswa nemhepo panapa ariko ba zvino zvakaoma bambo munhu wese zvakaoma mari haisi yekuti kana kashoma kawaona kofura ba ngatisakangane kwatakadii kwatakabva endai bambo munyase kufunga zvakadii zvakanaka siyanai nekutengesa chii minda mune wana asi chandikuda hangu kuti ndizozwisise inini ndakungotuma timu yangu ite inspection kuti inoone sabhuku aripo wachiragidzwa mamiriro akaita minda so that tiyase kuita information yakadii yakakwana because izvozvi right now it's your word against his word yes mambo pamusoro wesano remeketi ini ndakamirirawo semwana waRobin pane matwins express pamusoro yemambo pamusoro wesano remeketi ini zita rangu ndoitwa Love More Dangarema ndakamirira pamatwins aRobin ndipedzisira takambogara nababa nasekuru wekwachiwanga kwakabva mai wabereka sekuru Danga wabereka ana baba wangu na iwo baba wangu awa na Sabu wanova iwo wari mukomo wangu kwari awa wanonga wari baba kwatiri nesu na Sabu ndichitaura kuti ndoda kufenza minda Sabu inini wakanditi fenza but pakuda kufenza minda baba ndopo kandiudza kuti ndandakambokwereteswa mari neanonzi Hungwe wangu akambotengesera munda nechepadzasi anditi and then pendakada kufenza iwe wakanditi iwe haupindiri nyaya because iwe hausi mwana wangu iwe uri mwana wamukoma wangu saka iyi minda ndeyangu saka pendikuda kunzwisisa ndepekuti izvezvi nyaya yauya kwamambo ndakazoti nyaya yakwamambo Hungwe ane right here yekuzotora munda uyu wetatu wendandikuda kufenza uyu kuti tikwidze pane makapo yanga iri kunzi namai apa ndo panoperera minda yangu ndosaka ndati izvozvo ndaakutuma wakomana wari kuya paground waite inspection handisi in local wobva wasiya wademarketa kuti apa kubva apa kusvika apa musabate kusvikira nyaya yaita sei yapera zvawachauya nazvo ripoti yavo ndiyo tichaongorora toona kuti way forward takuita sei asi for now Hungwe haasi kufenza chinhu haasi kuita chinhu kusvikira wakomana waita sei wauya saka by end of week wanonga wadii wanenge wauya toona chaizvo zviripo iye sabhuku aripi Dangarema sabhuku hatikuziya but iwo sekutaura wanga wakati wanenge varipo saka uri zuro chaiye tatitorite sekuchechi ndikatomutaurira saka ndiwo vanhu vatetichida kuti vanga varipo ivo because vanotipa fair assessment because iwo sabhuku wanga wakanditi hakana chida kufenza ndepenyu pamunda ndepenyu ndosantora kuti aifanira wanga ari pano achizvitaura papi pano tochiona kuti tochi vanhu havakuenda usvika vachinotarisa kuti zvakamira sei zvakamira because panoda kuti nemanext doka ari uku neuku ndiwo vanhu vanotaura kuziva kuti hapakamira chii pakamira sei vanoziva havatadzi kuziva saka no endai henyu vakomana ita by end of day arrangement dzikai kuini kuinspection log apa kurapwa pana June Tishkas TV inonakidza zvekuti kana wasalaiki pa FB wasubscribe full